Right guys, kusangana watukuita zvekare pano paZera 263 pano panokuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe turn on that notification bell. Muri Zimbabwe nyaya yakabatira muzuva ranhasi inyaya iyo yemunhu ari kushayikwa, yevanhu vari kushayikwa muKariba Dam. But uyu murume uyu abuda achiti ndiri kushaya mukadzi wangu pamitimbi yakaonekwa izvitunha vanhu vakafira mumvura, wangu mukadzi handisati ndamuwana. So ndichakuisirai video rake, wapedza kuona video rake utaura zvaunofika comment section. Kune vakafirwa nehama dzavo pachiitiko chebhoti rakanyora mvura riya ranga rakatakura vanhu 100 something. Ndanyore mucomment section, rest peace. Ngavachemene tariro. Uyu murume uyu abuda achitochiwa hasi kuwana mudiwa wake. Ndatinzwe zvizere. Hello Zimbabwe, iko zvino izvi tiri pamwe penzvimbo dzakati one day muKariba uko kune vanhu vakaungana vari kuchema hama dzavo. Ndina mukoma vandiri navo panapa. Mukoma makadi? Maybe ukasa kuzviintroduce kumhuri yeZimbabwe kuti munoitwani? Makadi yenyu mhuri yeZimbabwe. Ini ndoitwawo Mashau Kangwara. Nova ndiri nebaba vaMukudzei. Akasangana netsaona ikaitika murule Kariba mazuva apfuura. Iko zvino izvi vanhu vakaungana, but tiri kunzwa nyaya yekuti mutumbi hausati wawanikwa. Ichokwadi here uyezve zvakamira sei? Ya, ichokwadi, mutumbi wemudzimai wangu hausati wawanika. Ndiri kuona matauna Mwari kuti vari kusecha, dai Mwari vawanza nyasha mutumbi wemudzimai wangu wawanika. Tinowaona kuwachengeta nesu tisare takazorora. Takatarira izvozvi vanhu vakaungana pamba semaonero ndiri kuita. Ndezvipi zvatingati zvamuri kusangana nazvo, considering kuti hatisi kutoziva kuti mutumbi unowanika rini, and vanhu vari kungoungana, ndezvipi zvamuri kusangana nazvo semhuri? So far tikuchema, tikurwadziwa nekuti mwana mudiki zvandasangana nazvo handisogona kuzvigamuchira, but kungoisa mumaoko aMwari kuti noMwari vatisimbisa. Tinovimba nekunamata kuti Mwari vachapindira pasituation yenyu mukoma, and tinovimba mutumbi wemudzimai wenyu uchawanikwa, ukwanise kuwana mukana wekuenda kunoradzikwa. Kune vose vari kuteerera, vakaungana kusaidi rekunyanewe kwakatarisa gate reNyanewe Primary School, ndokuri kuchemerwa mudzimai wavo, asi mutumbi hausati wawanika, ende tinovimba uchawanikwa in the shortest possible time, mhuri ikwanisewo kuwana mukana wekuzorora, because so mamiriro akaita zvinhu vanhu vanongoungana vasingatozive kuti zvichaitika rini. Saka tinoisa zvese kune musiku. Mukoma ndoda kutendai, ndinonamata Mwari akushingisei. Nguva yamuri ndoziva kuti hazvina kumira mushe. Tinotenda mhuri yeZimbabwe. We'll keep you updated. Thank you. Last update iyo yamadzibaba mutongi avo vabuda vachitaura kuti dare iri ndakamborita nechiprofita chevanhu vekunyura mumvura mushure mekunge bhoti ranyura, ende zvechokwadi vakambozvitaura. Kuti munzwe video ravo vachitaura mashoko avanga vachitaura, ende ngatifollowei channel yaZera 263 ndoti pakukuzivisai news updates. Much love. Right, muri yeZimbabwe yakaprofita nyaya yemuKariba, vanhu vakawanda mukakomenda, asi chinonetsera vanhu ndechekuti hameno kuti hamunzwisise here. Munhu anovhura vhidhiyo obva aona vhidhiyo anoona vhidhiyo achimhanya. Uri kumhanyirepiko? Teerera zvakanaka, follower page, like page yedu. Nyaya yemuKariba takatoiprofita patitori pano, tikaisira solution. Taisira solution tikati kuKariba, kumadzimambo ngavaende vanobika doro. MuKariba mune zvirimo zvinoda kuitika zvakatarisa vanhu, asi kana maita saizvozvo panoda kuti pabikwe doro kunyoka yakaenda rutivi rweZambia idzoke mudhemu, dzigare dziripo dziri mbiri. Zvareva kuti musha unzi baba naamai, unge pamusha ipapo pana baba. Zvino mukasiya amai vari kurutivi urwu, mobva matora baba movaisa kuruto, mapesanisa zvinhu zviviri.
zvanga zvakachengeta mvura, zvakanga zviine rugare nesu vanhu. Zvino ndo pandakaita vhiri ngati no, handigoni kuendera mberi madzimambo, asi ndine zvandakaudzwa naMwari wangu kuti nyoka yakaenda rutivi rweZambia iri kufanirwa kukumbirwa kuti ibve rutivi ichionekwa yonopinda mune imwe rutivi. Zvareva tatora baba, tatora amai, tobva tavasunganidza sezvizvi. Chikonzero chakaita kuti kuZimbabwean side kusare kuine nyoka imwe nyoka ichiyambuka ichinopinda muZambia. Izvozvi hazvinhu zvazvakaita, izvozvi zvakadaro so zvinotori nechirevo chakakura kuvanhu vanoziva, zvine chirevo chakakura. Ameto aridire uku ndo matonga here. Vatonga gadzirisai chivanhu chenyu. Kana magadzisa chivanhu, mambo ounganidza vanhu vake. Aunganidza vanhu vake, vanhu vonoombera. Poitwa mazuva manomwe, vana baba nana amai vasingasangani vachamiririra matara aya for 21 days vasingaitwe bonde. Kana vanhu vasina kuita zvinhu izvozvo, pachangonoti garwei pombonyararwa. Kuchabva kwafa vanhu vakawanda kudarika rufu rwaitika. Ndoda kuti muteerere mashoko aya. Chinoitika muvanhu ndechekuti muprofita akaprofita, akapa solution, vanhu vakawanda vanotanga kuti aiwa, pamakazoona makadini ngemakataura, takataura solution tikapa tikati nyaya iyi isvitsei kuna mambo. Mambo vatore matano ekugadzirisa zvinhu. Dambudziko revanhu muda kuzopepuka nekuti matova munjodzi, pamava pakaoma, pamava pakurwadza, ndo pamava vatanga kusunudza musoro. Koma akadini makange makazviitira munamato weiko? Isu takataura solution yaidikanwa kuti zvinhu zvifambe. Nandiri kutera comment section. Pane panoitwa munamato. Zveshu watota kuti munamato pano taakuita munamato wedu uine chinangwa chinoti. Zvino apa ndakataurwa zvanga zviripo nezvasvida kuitika. Ndobva ndinoti asi musingazoite chivanhu ichi, zvinyozvo zvicharamba zvakaoma. Mucharamba muchideurwa ropa rakawanda mukaribha muya. Muchadeuka ropa rakawandisa. Asi izvozvi zvichirevo ichochi ngachitsvagwe nemakombwe, ngachitsvagwe nen'anga, ngazvitsvagwe navapostori. Iyo inyaya yaitwa mukaribhai. Ende hakusiko kutanga kwenyaya iyi. Muri kupanzwisisa? Mambo akanga akagara munyika yeKaribha kare kavo, maiva namambo akasiya ataura chitsidzo akati achazogara umambo uhu hwandakagara pano kuti muzive kuti ndiye mambo. Uchafanirwa kusimuka kubva pamba oenda kurwizi. Aenda kurwizi, pachabuda chichabuda. Munofanira kubata chinhu ichocho mocheka nyama. Macheka nyama iyo ndo yauchadya, ndo ichakutaura kuti mambo. Zvinyozva zvina kutevedzwa kunyika yeKaribha. Hazvinotorerwa chaneu yazvo yezvinhu zvakange zvichidikanwa. Tine mamwe madzimambo mumatunhu avarere anoda kugadziriswa. Todzoka mukati memvura yedu, nyoka yakaenda uku ngaidzoke kunzvimbo yayo. Baba naamai vogara vari pamwe, kwete kuti munoda kutanga manenda kuguva raamai vakavigwa kugokwe, mabva ikoko mubva mazoenda kuMozambique kuna amai kuna baba vakavigwa kuMozambique. Moona kuti nyaya dzenyu dzese dzakarebesa. Asi tikatora baba naamai vakanzi vashaya, tikaviga baba apa, tikaviga amai apa, tikaita chivanhu chedu tinochiitira mumusha mumwe, zvinhu zvedu zvinobva zvafamba. Nyoka iyi ichiyambuka rutiviru zvakanga zviine chirevo chekuti muZambia mune murume aizobva muZambia achizouya muno munyika yeZimbabwe, obva atungamirira vana veZimbabwe, achizonosiya Zimbabwe yanaka
yava nenzira, yava nezvipatara, yava nezvikopokopo, yava nzvimbo dzese nemaairport mazhinji anaka. Mabasa, makampani, zvinhu zvakawanda zvazara muno muZimbabwe. Zvino nyoka iyi zvayakatungamira ichipinda muZambia, basa rayo ukatariona, hatina chimwe chatichada kuziva. Madzimambo ndo basa ravo rekutora makombwe avo, makombwe ovhunzisisa kumhepo kuti chii chiri kudikanwa. Potaurwa kuti mhepo pari zvino dziri kuda zvakati, mhepo pari zvino dziri kuda zvakati. Saka murume kwakayambuka kairi svinga rehoko richipinda muZambia, tabva taona kahumambo hwacho, tahubata kahumambo. Saka zvatabata umambo tahuona. Saka isu takuchaiwa umambo zvawakadzika kuenda uku, ngatichienda tinotora umambo hwedu uku huchidzoka mudunhu rawo. Tikadero zvinhu zvedu zvinotinakira. Ataura shona yakakurisa ipapapa. Ndo pamunoona kuti munomhanya kunyora, asi uri kunyora hauna chawanzwisisa. Vamwe vifana kutanga wapinda mupeji woona mavhidhiyo edu ese, uchidzoka kubva wakomenda. Hapambodi komendi kwa zvakawanda, wadango komendi kwanzi ameni chete, nekuti tiri kutaura zvinoitika. Ndakaprofita ndikati mazowe iri, mazowe iri rine zvarichashura iri, richasara nemvura shoma shoma, so kaposheni kadiki kachasara nemvura kakaita kunge panapa padare pangu panapa. Pari pamazowe pamuzi papa, pachasara nemvura shoma shoma, so zvichashamisa vanhu vakawanda. Asi iroro dare amugokurichengeta. Muna muchida kuona zvenyu membaza, but tine chikudza kuti pakati pane mhepo dziripo, pane handa varipo, pakati pane zviripo, asi zvapaine zviripo ipapo pane dzimwe nzvimbo dzinofanira kuchengetedzwa, dzisingafaniri kuitwa zvemafaro. Nekuti inzvimbo dzedu dzakange dzichipirira vana ambuya, inzvimbo dzakange dzichipirira vana sekuru vedu, inzvimbo dzedu dzinopirira madzimambo. Saka nzvimbo dzakafanana idzodzo dzinofanira kuchengetedzwa, dzinofanira kuvanzwa kuti dzirambe dzakatakura uyeru hwesango. Dombo chairo remusango munoyera, kana ukarwadziwa nemusoro unofanira kutora dombo iro ukangorisa apa, uchirikanda pasi musoro unofanira kunyarara. Kana kunokora ivhu remunoyera kungoisa parurimi, so unofanira kubva wapora, bhozi isango rakatakura uyeru unofanira kuonekwa nenyika. Right, vanoita zvegold uyai kuno, vane dzimba dzanetsa uyai kuno, vane mamereji anetsa uyai kuno, vakarerwa nana ambuya, vakarerwa kumadzinza asiri avo uyai kuno, vakarerwa nana sekuru uyai kuno, vakatorerwa midziyo nekukweretesa vanhu mari usina kuzopuwa mari yako, svika hako kuno wakasununguka. Tigadzirise ndima nenhau yeupenyu kuti iende mberi. Shamwari, hauna kusimba pauri apa. Hasha dzako dzauri kuita paFacebook ndedzekurara mumukuku. Munhu akarara mumukuku nematondero akunoita izvozvo, pfungwa dzake dzinomuka dzisiri chaidzo chaidzo. But chiripo ndechekuti hatisi kuda kuti urambe uchirara mumukuku. Tinoda kuti ubude mumukuku woenda kunovata muimba yakanaka. Nekuti dzimwe nhamo dzamuinadzo hadzisi dzezera renyu. Zvimwe zvacho zvakuda kusvika pakukuremerai. Saka iyozvo ndo pane nhanzva yedonzvo reupenyu rwemunhu anonzi baba, rwemunhu anonzi amai. Unotogadzirira nhaka, inogadzirirwa nhaka. Ini ndikaona zveupenyu zvaramba, ndinotanga kufunga kuti right, pandiri panapa zveshuwa ndachembera, ndabvuma kuti upenyu inini ndakundika. Ndakuchitsvaga kuti right, pavana vangu ndevapi vandiri kuti vana ava, kati ndikavanamatira vana ava, ndikanyatsovabatira kana kuti kunyatsogezwa minyama, mishonga, kugadzira vana vangu kuti vaite mari,
ukaona wakundika sababa chiuya kuno kune vana vako vakomana tivagadzire vapinde musango vanovhima chiregedza kuti iwe kana iwe waunoti wakundika wakunzi nevana chimbohande kumasowe tinobatsirwa uchadi oti ndakambobva neko zvakaramba aiwa ramba uine shungu baba ramba wakasimba chakaita kuti nzou izikamwe kuti ine simba vakaona ichityora muti chikanda pasi yakaona ichibata mhuka dzese dzichipunzirwa pasi ndo zvakaita kuti vadoko navakuru vazive kuti nzou ine simba ndo zvakaita kuti vana isusu mazera edu navazukuru edu vazive kuti dindingwe nechita neshumba zvinoruma kana zvikasangana nemunhu. Saka zvinhu zvese izvozvo isimba but simba iroro rinoda kurongedzwa muchaneu yakanaka. Saka simukira vana vako uri mupenyu. Rangarira mazuva andiri kutaura pano kuti iwe nhasi ukafa hapana munin'ina wako kana mukoma wako ungazoda kutora vana vako iwewe kuti afambe navo akakunda kuvatora kuti afambe navo aende navo. Pakataurwa nyaya dzemari, pakataurwa nyaya yekubviswa mombe apo vana vako vanoramba vaine nhamo yavo shamwari. Iyo zvizvi uchiri mutano uchiri nesimba chitanga kujigarira vana vako chakanaka uchimirira zuva rako rokufa. Aya mashoko aya matererei pamunoona paya ndichiuya kuzotaura pamberi penyu handiuye kuzongononakidzwa nekutaura. Ndinotaura mashoko nekuburikidza kwezvandinenge ndichiona. Ndo pandinouya nemashoko ndo paya pamunoti maakuya kuinbox muchitaura kuti aba Mutongi mune mashoko mamwe akadzama ekuti ndikatanga kuteerera mashoko amunotaura dzimwe nguva tinochema. Vanhu vari kuuya kuinbox kwangu vanotodarika zvekuma1000 vanouya vachiti baba nhasi matira baba iyi zveshuwa ndakarerwa naningi baba zveshuwa baba iyi mashoko enyamatara baba anobata moyo. Gadzirisa nhaka yako. Vese vane matambudziko uyai kuno, vese vakabirwa uyai kuno. Chigadzirise ndima. Vane mainzi, vane zvinhu zvavo zvose zvavanongoda kuti life yavo ive nenzira. Uyai pano ndo pane nzira ipo panapa. Torama. Mukaona makunzi hanzi kune mumwe mutongi ari kupi kana ari chii, hakuna vatongi vese vamuri kuhwayawo. Mutongi unowanika pano pandiri. Ndo panowanika mutongi, ndo muzinda wedu uyu. Uyo mureza mai tichauchinja, uyo tichauchinja, uyo ndowe munhu weredhi. Saka zvese izvozvo pano ndo pamuzinda wababa Mutongi. Ukangoona chete wanzi ndini Mutongi, ukaona usina kuuya pano pakadai so, dzokera kumba kwako nemari yako. Iyi boiska iyi ndo inoita kuti uziye, imba iyi ndo inoita kuti uziye ndo paderi paMutongi. Ndozvo zvega zvakadaro. Saka ukaona zvinhu zvisipo ibva ipapo uchimanya zingaiti. Natenda iva inengo yakanaka.